makamboshandisa sipo kugeza nesipo kumeso. Sipo yekugezesa ukaitora ngatitaure sipo dzakudhara wotora geisha wogeza nayo kumeso. Wageza nayo kumeso sipo yopinda nemistake mukati memaziso ako. Sipo iyoyo inokutoshora zvokuti haukwanisi kuona, haukwanisi kana kusvinura. Uchatsinzinya maziso kwenguva yakareba uchizama kugeza nemvura yakachena kuti ukwanise kuzoona zvakare. Unotogeza wogeza uchibvisa sipo yaya kuti ukwanise kuzoti usvinure. And sometimes it takes time. Zvinenge zvichirwadza, unochitonzwa kurwadza sometimes kune avo vari sensitive. Sipo iyoyo inobva yamhanya kuenda kumusoro, yotorova kumusoroko, yarova kumusoroko yodzoka because yapinda mumaziso. Haifanirwi kuti ipinde mumaziso sipo iyoyo. Paunogeza kumeso nesipo negeisha, wangatonga kunge wakavhara kumeso kwako, woisa sipo wakavhara kumeso, wogeza nemvura yakachena wakavhara kumeso. But nekuti paita mistake yekuti sipo iyoyo yanopinda paisingafanirwi kuti ipinde, yanopinda mumaziso, sipo iyoyo unotoshiwira, unotorwadziwa zvekudaro, unotoshuwira, umwe anotobuda musodzi. Kubuda musodzi chako chako achigeza ichirwadza irimo. Even after wageza sipo yako kuti wazogeza sipo yaya unotomboita time ichiswinya irimo mukati memaziso because sipo iyoyo payapinda mumaziso ingasingafanirwi kuti ipinde mukati memboni dzemaziso. Ndo zvakafanana neupenyu hwedu muzuva ranhasi. Mufunge tine vamwe vanhu dzitori sipo mukati meupenyu hwedu, sipo dzekutoti unofanirwa kuti ugeze dzakapinda mumaziso kuti ukwanise kubvisa sipo idzi. Kana usina kugeza, kana usina kubvisa vanhu ava mukati muupenyu hwako, inoramba richingove wakangotoshorwa chete, unogara wakatoshorwa every time. Chimbozviongorora mudikani kuti pavanhu vese vakakukomberedza hauna here sipo dzegeisha dzakamirira kupinda mumaziso mako. Hauna here sipo dzegeisha dzekuti even pauchageza uchiti ndiri kubvisa sipo idzi, uchabuda musodzi uchichema uchizama kubvisa idzo sipo dzapinda mumaziso idzi. Hauna here vanhu vekuti pauchabvisa mukati muupenyu hwako uchanzwa kuchema, kurwadziwa kuti naivedu we vanhu ava mukati meupenyu hwako ndakutobvisa here, but zviri necessary kuti ucheme uchibvisa. Variko vanhu vakadaro mukati meupenyu hwedu vakatikomberedza, vatinodya navo, vatinorara navo, vatinorarama navo, hama dzedu vatinozvarwa navo, vatinavo mukati meupenyu hwedu. Isipo dzakabaya dzakapinda mukati memaziso. Kana usina kugeza kubvisa vanhu ava mukati meupenyu hwako ucharamba wakatoshorwa, ucharamba uchirwadziwa, ucharamba uchingochema, ucharamba uchiburutsa musodzi nekuda kuti varimo mukati memaziso ako, vakagara mukati memboni dzemaziso ako, kusvikira wageza, kusvikira wabvisa, kusvikira warinsa neclean water, vachagara varimo. Unenge usingavazivi, hauvazivi nokuti avazvitaridzi zvavanenge vari. Hauvazivi nokuti wakaberekwa naye unomutrusta. Hauzvizivi because iyama yako makakura mese unomutrusta. Day rekuti azotanga kunyatsoona kuti ndakutoshorwa, panapa panenge pane chinhu chapinda muziso, pane sipo ndipo unotanga kuzonyatsokuona. Sometimes sevanhu we are blinded. Hatione. Tine maziso asi hatione. Tine meso, nzeve asi hatinzwi. Kusvikira wapinda muchikamu chekuti watoshorwa, wageza iwewe pachako wanyatsona kuti kana ndisina kugeza ndogona kuita blind kapanapa, ndogona kutoswera ndichitamba musoro wangu unotema nenyaya yesipo yapinda iyi. Ucharamba uchingotema musoro, ucharamba uchingochema musodzi, ucharamba uchingotoshorwa nokuti vanhu vavo vari around you. Check around you and see kuti hauna here sipo dzegeisha dzakakutenderedza, hauna here sipo dzegeisha dzemufamily, hauna here sipo dzegeisha dzaunozvara nadzo. Sometimes it's necessary kuti ubvise, dzibvise and maintain your peace. Ukaona uchiri around those people, question your sanity. Question your sanity kuti am I still okay? Kana kuti as long as sipo idzi dzakakomberedza chide dziripo, unogara uchichema mudikani, unogara wakatoshorwa mudikani. So chimbozviongorora iwewe semunhu kuti muzuva ranhasi sipo dzakandikomberedza apa ndedzipi? Ndine geisha here? Ndine jedi here? Ndine ilangeni here? Ndine sipo ipi yakanditenderedza? Ndedzipi sipo dziri kunditoshora? Wobvisa dzinotoshora, wosiya nedzisingatoshori, dzekuti unogeza, ugogeza asi haikutoshori, unongogeza zvakanaka kusvika wapedza pasina chinenge chikutoshora.
muzuva ranhasi vadikani muve nezuva rakanaka. Tobatana.